vakakombwa so nemachinda, vakanga vakakombwa nekunamata, vanga vakakombwa neendrofosi, vakanga variko vana endromia, vakanga variko ngirosi dzisina kuuya panyika, dzakasemeswa neropa iroro chete. Saka mukunge moona mokombwa pazuva iroro, muchishungurudzwa, muchirepwa, muchitorerwa zvenyu zvose, zivai kuti muri kutandara nemweya wakwadhiyona uya. Ndiwo kamweya wakacheukirwa naJakobo mugwenga umo. Jakobo wakati kudini ko Mosi washungurudzwa, wakangoti nhai Jakobo, uya uone zvoita Israeri. He Jakobo, uya uone zvoita Israeri. Nhai Jakobo, uya uone zvoita ka Israeri. Nhai Jakobo, he uya uone zvoita ka Israeri. Kucheuka kwake Mwari Baba so kwakaita kuti vana Nipro ivavo nanaDhatani naKora vaminywe so, vakaminywa vasina kabiduka so, vakaroveswa. Nyaya yavo haina kunge ichienda mberi. Saka ndizvo mukaona munezwi vakuru vangu muchiti makatorirwa mari naKesari, munoenda nezvibhakera. Mukaona muchiti makavingwa pasangano, makatorerwa zvese, munoenda nezvibhakera. Manyarara kayangova kenimo kenimo haisina tsananguro, zvinobva zvapa chiratidzo chekuti hamuna eka mwana Yesu wakaonekwa pane vanji nevabari vakati naye mwana Yesu, tinaye mwana Yesu, tinaye mwana Yesu, tinaye, tinaye, aha, tinaye mwana Yesu, tinaye, tinaye mwana Yesu. Mukaona muchisvikirwa napohoso pagungano, mambo wanyangadzwa. Ukaona muchisvikirwa nanyaupe pagungano, mambo wanyangadzwa. Zvakanzi endai munosuma vemasangano kuti kune dare. Vanotorwa ivavo nesimba remunamato, vanotindirwa so, vanotendekewa nechigwagwagwa chaErija chawaitendeka pachikomo chiya, waitendeka chikomo chanamatwa naAbhurahama, waitendeka chikomo cheNispa nerutsi rweSinairo. Waiti I do bury, I do bury to the power which in ever God never to be down. Aitaura kuti Mwari wangu ndiwechokwadi, afausirwa pasina bhari. N'anga dzabhori dzikati pasi guma. Unonzwa mambo dzikati puma, dzichivharirwa so nemabhanangano emweya. Wakabvunzwa kakuna pari, "Come as the beach," vakadaro varungu. Kana wakanga uchibirwa madzibaba, wakabirwa rudo rwerutendo, wakabirwa rudo rwemunamato, wakadirwa rudo rweupfumi, wobva wabirwa futi mudziyo mugungano so, wobva wabirwa mudzimai mugungano so, wobva wabirwa mbatya nesirivha. Ah! Handina mate Mwari, aiwa, handina mate, handina mate Mwari uyu. Ndakarambidzwa namambo Dhanieri so, sekuti Dhanieri wakanzi porofita mapfupa avo here, porofita mapfupa avo, porofita mapfupa avo, hachiguma riniko kutonga mambo Nebhukadhinezara, mambo Nebhukadhinezara, mambo Nebhukadhinezara, many many ovasina roimba nyaya. Mambo ranga roeredza nyaya izwi izvozvo richiudza mambo Nebhukadhinezara kuti umambo hwangu hwaguma. Dhanieri vachitaura dzamara zvarangarirwa, vakati, ah, hatitevere Dhanieri vaRamatiya. Vakatiza vakomana mukagungano kamambo Nebhukadhinezara, vakati, hatitevere mambo Aramatiya Dhanieri uya, sekuti uyu mambo uyu hune umambo hwake hwaguma. Waiti ndini mambo ndingasingagumi, une kafa kachidhori kaya kaputswa putswa. Yauya hondowe hwai yakasongedzwa uyera ipopo, yauya ichipenya penya so, ichifeza, ichitaura kuti kuri kuzobarwa nyaya inonzi Yesu. Yaipenya ichiramba ichi, ndiri josaka raYesu, ndakatakura nyaya yemhedziso. Izvozvo kuti Jesu imhedziso ka, tichitanga pana Abrahama, wabara hama, wakabara hama dzose dzamuri kuona idzi. Vari kunamata ndiye, vari kumutuka ndiye, vari kumuramba ndiye, vari kumupfuma ndiye. Jesu ndiyo Yesu ka, the end endrosi. Jesu ndiye magumo, ndiye Alpha, ndiye Omega. Vakamuti Jesu, vakamuti Jesus pachirungu. Oitaura kuti ndiye anachagadzwa jasi reumambo, ndiwo unowatemawo, waipiwa masimba ekuzotonga mhepo, waitonga makororo, waitonga nzira nesimba raJohani. Waitenderwa kusumudza eraisoni pagungano izvozvo. Waiti kana wachena wasvika, waiti, yendiri kuita zita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, ndiri kuita muzita raBaba, Mwanakomana, Mweya. Asinganyaradzwe navatongi vabhunu, aiti vakamutendekera chigwagwagwa so, waitaura baba Johana achiti, "I began to be true, true to began, ever should the mindos pattern, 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 we should road spender, we build the man akasanda grow." Wairamba pane vaJudha, uri kuvaka musha wemunamato uyu. Handigoni kuti ndingakanganisirwa kuvaka Bhetherehema, Jesu wauye mambo kunhau yake. Zvino vakomana vemasangano awa vari kubatwa powo baba, vari kutorerwa foni, vari kutorerwa mari, karendi. Ufunge kamuprofita kacho kakapfeka kapolikorini kakadambuka dambuka, hona kakachienda kunovaka munamato, kaita zvekuhaika netraka, zvapedza kubatwa nemapurisa. Hana mapepa, hana pasipoti, hana chidhindo, haana osvika kumba kwacho. Hapana peunosvika baitirwa kana kahuku so, koimbirwa usana, kachiimbirwa usana, kachiteurwa teurwa ropa so kuti mupostori adye madiseji machi. Zvinoonekwa kumbiri. Ndakambotaura ini, ndakati uri kuona Judha. Judha akambotaurirwa kana naPeter kati, "Judha, uri kuona zvauri kuita izvi? Uchambozvisungira Judha iwe. Siyana nenhau yaJesu, avake sangano rake, avave iyewo mavambiro." The vambiro, the become the truth, Jesus. Rega Judha iwe, Jesu abvise zvimwe zvakasona Mosi musangano iri. Zvikanzi, "Haa, hausisiriwe mwanakomana, wachinja." Sewakati akabayiwa ziso umurege, anofanira kuti adobayiwa zvakarwa Mozisi. Mwari wedu anochinja, anoshanduka. Mwari anochinja, anotitengai makapfeka zvichena, anopesa kuti pfekai kana zvegreen so, pfekai kana zveyellow, pfeka zvepepo. Anochinja. Kasingachinji pana Mosi, akachinjirei kuna Mosi? Akati, "Mosi, enda munyika yeKenani." Aregere kusvika Mosi. Kana usingachinje Mwari, ko Abrahama akatorehwai akadai akauraya Isaka? Akauraya Isaka. Kana usingachinje Mwari, wakaregerei kuti Jesu akadzosera akadzosera nzeve yemurume wecomax? Akadzosererei Peter? Wakadzosererei ka Mwari asingashanduki? Sekuti Peter wararama nemutemo waMosi wekuti wakatobayiwa zisombayoka. Zvino kuna Jesu manje wakauya akachinja, wakati, "Aiwaka, imi mamutonga, anotonga ndibaba vangu." Peter akati, "Ah, murume uyu kauyu anogona kuzondipandukira pamberi." Wakaramba Peter, wakaramba. Isu tuzwi twe vanhu vanobatwa poho, tuzwi twe vanhu vanopomba, tuzwi twe vanhu vanonamata vane nzara, vane nhamo. Kana tikaprofita tonzoenda, tofamba takakwira muchitreni kana tikahakika mutraka, tienda kugonye, tienda kunamata. Handinamate, handinamate, ndimwari wakafa iyi. Mwari Abrahama kana ndizvozvo, kunamata kwemadzwadzo enhamo ndizvozvo. Tiri kunamata Mwari waAbrahama, vakaparidza munamato weStephen Moreria. Abrahama akapirwe hwai? Abrahama wakapirwe hwai? Abrahama wakapirwe mapurasi? Abrahama wakapirweiko vana vazhinji? Abrahama akapirweiko ng'ombe? Abrahama akapirweiko mbudzi? Muruta saka kana tichanduka Mwari, Mwari vari wenhamo. Gabriel naMudombosha akavapireiko marori? Vakapirweiko minda yekurima matomatiso? Vakavakireiko dzimba dzemaguta? Vakapirweiko dzimba dzemaupstairs, mamansion, madownstairs? Vakapirwei Mudombosha? Kana makundikana, makutaura muchitsamwisa mbiri yewakatumwa. Zvino ini zvangu sasenditairo, ah, ndakanzwa Mwari kamadzibaba. Ndakanzwa kuti kana uchinge wava muprofita, famba pasi, enda umbofamba uri muchikepe, famba uri mundege so, uchimema kuti nzvimbo yose kuti, "Denga rose nderababa, nderababa vangu, wenhengirozi dzose ndedzaba." Wakamirira masimba so, kuti nguva ichazonzi vanhu vatema uye masimba enyu aya, takumisa mhepo kakuti ndege dziri kubva kuAmerica nekorona. Toa mhepo yemuAfrica ndeyedu muno. Tiri kumboparidzira miti nenzizi nehova zvisina kuparidzwa izvi. Mbomira kupfuura muchinyangadza nendege dzenyu. Tete akambofamba kane muchamweya unoti, "Kana ndisambofamba mugungwa, ndingagona kumisa mvura here? Omana, ndingamisa cyclone here?" Kudai hauna chero muKaribha moko, hauna mboswima swima so, hauna mbofambawo kana nemotikari inodhura. Baba iwowo, uri kunzwa munamato upi urugare iwowo pachezvako usina munamato wakambonzwirwa naMwari? Ngavakomborerwe vanonamata yese ndizvona. Hera hera hera, sendizvona, hera hera hera. Kuna Mwari kune 100 out of 100, madzibaba. Ukange watopotsa zita negore remunhu wekuzvarwa, ziva kuti wauri kuudza handiye. Saka maticha anodanire mazita avanhu pavanoita number one, vanodanire mazita avanhu nemasenema avo. Dai vachingoti kamunhu anongosigona anga vaita number one. Tuma experience yekuprofita vanhu muchinyepa nekugadzisa vanhu zvigaro zvisizvo, muchingoti, "He, vakaprofita zvakanaka, he, musoro wegora, he." Munhu akagareka wanzi aromba. Namata mega, madzibaba. Handifi ndakauya ikoko, handiuyeko ina, handiuyeko. One asingauyeko, baba Tairochi, one asingauye mukasangano kanobatwa poho, kasangano kanorepiwa vakadzi, kasangano katorwa vanhu mafoni avo, kasangano kanoabuswa vanhu, kasangano kanonamata vanhu vachingorarama vachingove the same. Sangano ngarimbowanikwa mumwe chete munhu akabudirira. Ndobva ndarangara zvangu ka baba Bhenji. Haufa baba Bhenji paJobeka, postori iyoyo akandichengeta so ndichikura. Mambo, ndakagara mudziwadziwa dzanamo so, achikuti, "Uri kuona zvese izvi, ndiGabriel ari kushandisa kuti ndiuve nazvo. Senditairochi, hapana chako apa apa, iwe namata soka." Unonamata madzibaba munamato weSevastian werugare wekumimina simirio. Kana uchinge wamudiseji machi yamambo unenge uchigona kudzeya dzeya so matambudziko anonenge rozive utongi. Kwete one, iwewe uri kutotambudzika nekuroora nekuroorwa. Two, iwewe uri kutambudzika nekutsvaga basa, basa risito kuwana, zvikwereti zvakawanda. Three, iwewe kuri kungofiwa kumusha kwenyu. Five, iwewe kuri kungorambwa vanhu. Saka uri kunamata munamato upi nhai wokwamadzibaba, wokwamadzimai? Vanhu ngawanamate munamato kumboti iwewe ukaiwe rudzi rwokwangu iwe, ndiri kuda 20 years tisambochemana. Tiri kuda kuti vakura chete va 100 years ngavambofa. Vana vacheche hatichambodi kuti vambofa. Ina hachamboda kuti musha medu mudzoke vanhu vachizoroorwa gwechipiri. Handichamboda kuti vakoma vangu nevanin'ina vangu vazochiva shoma zvanenge vandipa. Vanhu usingavande kubasa. Handichamboda kuti ndikasvika pamusha ndisvike ndiwane dzimba dziya dzasingovepo dziripo. Inhau yamambo iyoyoyo. Vaka manchoni nezwi. Izwi rinokuvakisa manchoni madzibaba. Unoenda kwese madzibaba. Kana une zwi ka unodya paundi ka, une zwi unodya euro, une zwi unodya usa, une zwi unodya rand, unodya everywhere. Sekuti vaparidzi ava vanokodzero kuenda matunhu, kwete kuti muparidzi, muprofita, mudare, musadare, muimbiri, musondozi 20 years achingomuka location, aka location kasina kana development, kana tara hakana, kati magetsi haatombouyi, havadodi kumboisa magetsi ikoko. Wapedza kuti he tiri mudare yaJakobo tiparidza udziwena belo binorita senditarochi. Hanamate kamwari kako madzibaba. Ina ndinamate mwariwo, namatai mega mwari wenyuyo. Mwari usina development, mwari wegodo, unopedzisira waita chitsinga kana mubobobo dumwa pasangano uchingo he tichapadza mwari wenhamo. Ah, iro izwi rakati hakuna mukombero rakunda Johani. Sei muchirovesa zita ramambo? Zita rawamambo raroveswa, riri kuroveswa navanhu vasina nzira, riri kuroveswa naprofiti vasina nyaya yake Mwari Baba kusvika zvakaenzana. Uri kundiudza kuti kana uchinzwa ngoni sengoni dzinonzwikwa nababa Gerod, muprofita mutangi wenyaya, murambiri, achindipa chanza, achindizivisa, achiti nyaya yaMwari ichakuchengetai, achibva aprofita manje negore racho. Uona manje kunaka kwazvo, unenge uchitaura munamato, uri mumunamato uya baba ndoune wazosunungurwa nezwi, unobva ataura nezuva nezviratidzo zvoratidza kuti wakusunungurwa. The main road inenge ine zvikwangwani zvakanyorwa zvakanaka. Muri kundiudza here mimi kuti pabhodha yeBetb South Africa hapana nyorwa kunzi "Welcome to Zimbabwe" uchibva South Africa? Muri kuda kundiudza here kuti paairport mimi hapanyorwi kunzi ndege iri kuenda kuAmerica iyi? Muri kuda kundiudza izvozvo here? Sei mi tochitsanangurwa hatina munongedzo? Ah, komborerwa yana baba, baba wepaniko tai niko uri semupostori, profita, muprovisor. Pakadiniko pasangano ramambo Johaniro? Pakadiniko baba Rodin? Tikurudzira vamwe vadhisechimachi vaunouya musangano iri vachiva muplatform yemweya kuti ngavakure muchinamato, vasangove vatauri varwisanisi vevanhu. Paantioch baba Motion, baba Terminage, zvakadiko mupostori waMwari? Ndiri kufara zvakanyanya sentiroch. Tichakomborerwa kakoma tichasvikawo ikokoko makushandisa maplus 19 chicho tetaikoka kuna naAmerica kuno zvinoiswa nenyaya yaMwari izvozvo izvo. Mungonamata tirangarirewo komana kuAfrica uyo nhamo yatiuraya komana. Yazovaza nhamo haisi comfortable baba, haisi comfortable baba. Nhamo, nhamo iyi, nhamo haisi kwayo madzibaba. Unoita godo madzibaba, unorotera munhu ane motikari yake yakanaka, Legend 45 madzibaba, kuti ndaona une mubobobo. Inamo madzibaba. Vakaona munhu avaka imba yakanaka madzibaba, uchipfuura ukangoona guva rakavakirwa idzva, unoboti ai ndiari kuuraya vanhu munhu vakuemba. Ah, nhamo haisi right baba. Saka ndinotenda vatauri venyaya yaMwari. Musazondikangamwirawo kamukomana signage paSpain apa, apinde muplatform yamambo tinzwe nyaya. Zvinoratidza kuti una Mwari ivo, zvokuratidza kuti una Mwari kuona mwana ari healthy, healthy chai, health yemwana inoratidza kuti una Mwari. Zvipfeko chaizvo chaizvo zvoratidza kuti una Mwari. Madyiro, magariro, paugere chaipo, kana zvirongwa zveupenyu hwako chiri usine wosunungurwa. So sa the poorest provisor senditarodya mugurupu raandrodya, ndini the poorest ka baba. Ndingazomira here panomira baba Terminage baba provisor? Ndingamiri ka? Ndomira sei une Bugatti? Handimire. No, ndine Honda Fit. So uri kuona things not well baba, so toda kunamatirwa. Asi ndiri ngopa hangu mufananidzo neruremekedzo kuti haiwa, ndinotenda baba Andrews, muprofita waJohane Emmanuel, ugara nerudo, netsitsi nemutsa. Ndisati ndabatwa neshungu waumana achishedzerwa nyaya yekuti waumana akazobatwa po manje torerwa torerwa zvinhu zvavo zvese eh? Torerwa torerwa zvinhu zvese paCape Town apo mana, torerwa torerwa motikari, torerwa torerwa. Ah, mana, musadaro mimi. Muri kunamata seiko mimi? Muri kunamata sei chaizvaizvo? Ah, tozoita kutaurisa, asi ndechipopoterwa kana baba popoterwa nababa vari vachitipopotera zingatoiti baba, baba Edwin, ndausirwa imi muchanza changu. Ndiani akabatwa nezwi risingaona apa? Ndiani wakabatwa nezwi wandisina kuona kuti iri izwi harisati rave izwi? Toona kuti harisi izwi nekuti zvimaproblem nemamistakes is many more than mablessings. Saka hamumusati nyadzisawo mana. Zvino chinzvimbo chamuda kundiisa ichi ndingachigona here ichi? Ah, ndaida kungoita zvangu, ndaida kungoita secretary chete musangano rapa paJohani, secretary. So ah, maireverwa inini ndichinyora nyora mazita avaprofaiza, profita, mamarevhitiko, ndichinyora nyora. So ah, wainzwa kuti nyaya yaMwari inoenzana. High rate yekurambana kwavanhu iri kubva mutsananguro. High rate yekuita urombe kwavanhu kubva mutsananguro. High rate yekusanzwanana kwavana nevabereki kubva mutsananguro. High rate yekurambana kwababa namwana iri kubva mutsananguro. Ah, mweya uyu kauyu, mweya uyu kauda udambogadzirirwa pasi chaichaiwo. Ndozvandizonzwa hangu baba Nicta, baba Nicta proviper wamambo Jawani achizotaura kuti, "Ha mana, imi mamusana manzwa mweya imimi, imi maomana musana manzwa mweya imimi." Moti wakambozvinzwa here kuti proviper mwana waTairoji uyu signage kuSpain uku akazoramba ane mukadzi? Wakambozvinzwa here? Mweya hauna kutokudza, wadomirira sorofoni paFacebook, WhatsApp, Twitter. Ah! Anozopopota, anozopopota mukuru wangu, anozopopota. Ndakanzwa achipopota singati paMozambique apa last week but one, achipopota singati. Ah, imimi wakomana, mweya wenyu handimunzwe uyu, handichati munzwawo kuti mweya here, handichanzwi zvamuri kutaura. Inongoendawo kuchikidza, ndikuona mazihondo, mazifashamu, hazvina munamato, hazvisvike izvozvo, izvo zvezvihondo hondo. So kuti mana baba wamboonekwa wagarikawo, waza wadya sefasten yamambo Jakobo, wakateera zvisi. Ngavarambe kuteverera nyaya yaMwari, asi vaudzwa zvisi. Vanhu vanonamata nepower. Tiri kuda kuisa effort paminamato esangano, kwete kungotyidzirana chete. Ah, ndingazotaurisa kamutisechimachi, ndongosiya zvangu nekuimba kuimba kwandakanzwa kana wamambo wachiimba, waimba wamambo uyu wachiisa nyaya yake Mwari baba, wachiti kudini wamambo? Wamambo weti, "Ye, handina simba mamuri, ndine rudo mamuri. Handina simba mamuri, ndine rudo mamuri. Handina simba mamuri, ndine rudo mamuri. Amen." Ndizvozvo.